Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Sekuziva nekuona kwamuri kuita. Tiri kukupai nhoroondo dzemagandanga kana kuti makomrades, vakomana nevasikana, kana kuti zvinotaura tichiti ana baba nana mai vakarwira rusununguko rwenyika ino. Munhoroondo yatiri kukupai muri kunzwa pari kutaurwa basa raitwa nana Mujibha, basa raitwa nana Chimbwido, uye zvekare nebasa raitwa nevabereki. Vamwe mavaona tichitaura navo, asi pakutaura kwese kwatiri kuita pane mubereki mumwe chete ari kutaurwa nezvake, kunyanya nemakomrades akarwa hondo kuno kunzvimbo yekwamutoko pamwe nemurewa. Takati aiwa, regai tiende kwamurewa tinotsvaga Sekuru Chiwara. Vamuri kungonzwa kuti Sekuru Chiwara vakadai, Sekuru Chiwara vakadai, pahondo yakadai, Sekuru Chiwara vakadai, Sekuru Chiwara vakadai. Takati aiwa, regai tinotsvaga Sekuru titaure navo tinzwe zvakamira sei. Sekuru, makadi zvenyu? Ndakasimba iri makasimba. Tiripo. Mutumbo ndiani? Wafawanaka. Wafawanaka. Inenge ichinzi Soko Wafawanaka. Soko Wafawanaka. Panapa ndisoko mukanya. Alright. Handiti. Kuze kuno kwachitowa kwamurewa. Kuchitowa kuno kuri right. Kuchitowa kwakanaka chose. Handiti ka. Tatokubvisai munda akati Soko bhai moti taurewe nchite makuwa. Zvinowanika izvozvo. Zvinowanika. Iri kunaya here kuno? Aiwa, mvura iri kunaya. Mvura iri kunaya. Handiti. Ndiri kuona ifodya here. Ifodya. Yakati tinonokere. Okay. Mvura kunaya. Asi takazofana iyi tingangoti ndio mera inenge mukuru. Okay. Nekuti vazhinji vabva mukutosima kubvira last week. Nemhaka yekuti mvura yakati nonoke kuturuka. Yakakasika asi yaina apo nepapo. Handiti. Gore rakapera makarima fodya futi. Gore rakapera ndakarima. Ndo chirimwa chatakutorarama nacho. Oh. Alright. Ndo chirimwa chatakurarama nacho nekuti dzimwe mbeu idzi chinodiwa ndecheuviri. Ndizvozvo. Wangochiona cheuviri chakanaka ka. Aiwa, ndo mbeu yaunorima iyo. Handiti. Aiwa, pakanaka. Sekuru, makazvarwa panapa here pamucha patakagara pazuva ranhasi? Takazvarwa mupurazi muno. Okay. Mumuri machitowa. Muri Sekuru Chiwara. Yasekuru Chiwara. Manga muri vakomana nevasikana vangani? Takati tinofunga kuma about 16. Okay. Amai amwe chete? Takati pakuzvarwa kwatakaita mumba maamai vangu takazvarwa tiri 4. Okay. Vasikana 3. Mukomana 1 inini chete. Watiri kutaura nayo? Ndimanga muri dangwe? Ndiri dangwe. Saka vese achiroorwa ichiuya kuna baba? Saka 2 vakafa pasara 1. 1 akaroorwa muno. Okay. Handiti. Akaroorwa muno makare. Saka ndikukurira muno makaenda kuchikoro kuno kwere masabhu akudhara? Ndakafunda muno kusvikira hondo yachipere. Tichingogarawo muno. Nanhasi inini ndingori muno ndongoita zvefarming panapa. Handiti. Famu yangu iri yasekuru. Okay. Vanga vari muno mufuti ndokuzarwa muno ndokurira muno hondo muno nanhasi muri muno. Nanhasi ndiri muno. Saka handina zvishoma zvandisingazive zvemuno. Handiti. Vakawanda vari kubva kunyanya muno, vanhu vari kunyanya kuuya muno nenyaya dzehondo ndiri kutsvaga hama dzavo vari kubva kwaMutare. Vakawanda. Last year ndanga ndiine vamwe vandakafamba navo kuenda Mutoko, Uzumba. Tichitsvaga hama yavo nekuti taienda mese zvavaigona kusikopiwa panzvimbo yavaisvika. Inini pavakazouya panapa ndaizviramba. Nekuti handina hondo yandisingazive. Saka ndaiswa varambira kuti aiwa kuna chiitiko chakadaro hati mbende yapo. Tichienda kusvikira munhu wavo wakazomuwana. Vakaenda naye. Yanga iri hama yakafira muno nguva yehondo. Saka akanga munhu iyeye akanga akuuya achibata, akanga aenda kuhonda ine vana 2. Saka akanga akuuya achibata mumhuri. Achiti mandirasi. Nditore mundivige pane vangu. Saka vachinongedzerwa kumwe. Mukati aiwa. Paive nemumwe comrade. Comrade achitaura kuti ndanga ndiri mwana mudiki. Panguva iyi asi kuti ndichinyatsotondera asi takapfuura nemuchitowa. Tichibva anoti takanga taenda pamudzi. Tichida kunorova mudzi. Saka taenda ipapo panzi takanga tiri about 400. Macomrades. Tichida kurova mudzi. Saka tasvika ipapo taakushiyana kuti tiende mumaposition. Ndo pakatanga kuita sei? Pane 1 shot yakarira. Mukati mavo. Hapana akazikanwa kuti pfuti yarira ndiani. Ndobva watoona movement yakuitika mukembi. Ndobva waona kuti apa hatibudirira apa.
ndokuti tatozikanwa tiri panapa ndobva vaparadzana vati aziva kwakaziva kwake ndopa vakaenda vakazondosvika pane rimwe gomo kwakuedza ndobva vatatirarei ndobva vapinda mavabereki bva vapiwa chikafu saka vapiwa chikafu kudaro kwakuma 5 ndobva vakafunga kuti hatichiendei ndopakauya mumwe mubereki achiti pamusoro pekachikomako pane masoja ari ipapo vabereki vese vemuraini mavatorwa vaenda pachikomako asi vari kurohwa vanhu ivavo ndobva vafunga kuti tandai ndakauda kunorwa imwe hondo anditanga ndi 27 pa 27 ndo vakasara vakachengeta zvombo 20 bva vaenda uko saka time yavakaenda havana kuona kuti tiri kutoonekwa nemabhainokula saka vese vakabva vaurayirwa ipapo asi kuvabereki vanonzi one akazotaura kuti no one akakeps kwaakaendwa naye ari mupenyu asi akanga akuwara ndo pakafira hama yevava manje yekwamutara handitika alright pakanaka sekuru ngatidzokere kumashure magandanga achitanga kuuya munomu kana muchiri kurangarira vakauya sei pavakasvika munzvimbo inoyo yechitoo ya kuuya kwakatanga kuita magandanga munomu kupinda kwawo 1975 okay vaiuya zvekubira vaiti vakasvika pamusha sepano vakasvika pamirapo paive nasekuru vangu vakati svikei vobvunza kuti ko vamunonzwana navo vamwe ndevekupi ndimunotochuza vanhu vamunowirirana navo okay ndobva tatorwa panapa ndobva taswera tichitsanangurirwa kunzi tiri vana venyu takadai saka kuenda kwatakaita uku toda kurwira donzo rekuti tinofanirwa kuti tisatongwa nemuchena ndokutsanangura kwavaita vachitipa politics dzekuti isu tipinde mavari tivagamushire saka zvakadaro izvo vakazokwanisa kutozotora mwana mumwe munin'ina wangu wekwamaini ndobva vatenda naye vakabva vatengeswa vachibva vaurayiwa kwamainini mukomana kwamaini nemakomuredzi yayo vakabva vaurayiwa saka ndokupinda kwavakatanga kuita munomu vaipinda mbichana vachibuda vachipinda ndingangoti chinangwa chavo changa chichi kuti vanhu titange tanzwisisa kuti hondo chii yakanangana nei saka ndokupinda kwavakaita ikoko tichienda 76 77 vakanga vanyanyira muuzumba 78 ndopa vakanyanya kupinda muchitoo munomu ndobva vachitanga kuita mabhesi ndokupinda kwavakaita munomu kusvikirawo 79 yakarwiwa kusvikira kwazoitwa ceasefire handiti saka hondo vamavapedza makomuredzi kutaura nemi manzwisisa zvinangwa zvavo nezvikonzero zvaita kuti vati aiwa regai tirwisane nevavengi hondo yakati yakatanga kunzvimbo iyoyo inei pakati pemagandanga nemabhunu yakatangira kupi yavakarwa yavakarwa yakatangira pazasi pana pamushauri papa pamatena pamushauri ndohondo yakakurisisa ine mukuru vachinzi pastole apa pastole panguva iyoyo paive pajanda stole akatozotenga hondo yatopera ndohondo yakakurisisa iyoyo ndo yakaponwana naPaul Mapondera ivavo ndopa vakapona ipapo hondo iyoyo yakarwadza munhu wese pakafiwa pozi pakafa vanhu about 49 ndo vanhu vakafa ipapa makomuredzi 13 yakatanga sei hondo yakatanga kuri kuseni kuseni kwayakatanga kwakauya ndege ndingati makomuredzi kuti azouya apa taive nemabhesi 2 pane rimwe ranga riri pamberi apa panonzi pakajefu pouya muchitwa 2 kwaive nemabhesi vaingochinja saka vakada kunorwisa imwe famu ndozvine kwakareza uko ndobva vatora chimwe chidimbu chemakomuredzi ndobva vaenda pavakanodzoka kuseni kusvika kumapast 7 ndege bva dzauya ndege dzakauya mahelicopter anga ari about 8 nearumanya 1 nedhekota 1 ndobva dzakanda bhombu pamusoro pemba kudai mukicheni makazara vanhu makomuredzi anga ari kunzewo imba bva yadai kuita dununu kudai vanhu vakabuda apa pamusiwo apa pakarova vanhu about 17 vaita line apa ndege yakamira abuda chete achirohwa 17 vakarohwa ipapo makomuredzi vakanga vari kunze vachitiza asi vaiwanika vachirohwa pane pakatiza paive ne5 nemusikana 1 makomuredzi 5 nemusikana 1
vakarwiswa vanhu ivavo havana ndege yakauya inaudzwa kuti pane vanhu vakatowanda pasi pemuti pemunyando bhayasikomara bhayasiya masoja ndo nhamba yemasoja akabva ango ndege yakatozongodziona kuti vanhu veva vatopera apa pakafa masoja about 17 ndo wakafa ipapo ya so mumba umu makazosara vasikana vanokwana kuita 5 vasina kugona kubuda ndokubuda nepawindo maive netsaga regypsum rekuti wega wega aibuda aibva kwakumutambidza chipepa chichena sarenda saka kwaive nekariwareso padhize pane kapa pakaenda mumwe comrade kusave ndobva atyora kamutukisa pamusoro pake zvokuti akanga asingaoneke ndiye aidirecta ibvai ipapo endai apo pfuti dzanyanya ibvai endai apo pfuti dzanyanya kusvikira kuma6 vanhu vakasarenda maoko ndege dzakatanga kumhara asi dzisati dzamhara masoja akatanga kuchiuya ipo panapa papatomba vakanga vari papa vamwe vanga vari pazasi vamwe vanga vari uko saka hakuna munhu aibuda apa patageti nekuti munhu aigona kurova zvakaita pana sister nemunhu akarara kuseri kwemuti so achikuona uchibvoko uchitiza iwe kutarisa ndege uri kuwanda uchitarisa ndege saka wairoverwa fanikapa otora pfuti yako iyo yainzi kufa kwomurume kubudaura nekuti aitorerwa pfuti wese aitochekwa dumbu pfuti yaenda kufa kwomurume kubudaura saka 12 pfuti dzavo dzese dzakaenda 1 akazowanikira pamusoro apo akatiza aine mumwe musikana pakaita about 3 days ndo pandakazomuona pasera akapunzikira apo asi paakapunzika akararira pfuti yake isatorwe pakutomutora manje vanitaka kumutora ndo patakazoona kuti wo munhu ane pfuti yake asi dzimwe dzese idzi hakuna pfuti yakasara kunze kwe1 iyo ndo yakasara ipapo saka kwakuma6 vakakwanisa kuchiuya pavaiuya pese vairidza pfuti pavanoona pavasina chokwadi napo kwaiyo kurova kusvikira vakusvika pamusha vaivhura zvese mumatoilet vachipinda vachisikuona mune vanhu pange toilet imwe yacho makanga muine mukomana 1 nevasikana 2 vangoburiswa vachienda apo vachibva vapfuro ya kusvikira vazosvika kwakutanga uchibvunza kuti ko vana ava munovaziva here kwavanogara moita kuti vaende kumusha kuvabereki vavo ava vafava movatora movaviga isi takuenda bvakukwira mundege kwakuenda ndokupera kwakaita hondeyo manhero acho kwakuti mayuti emumareserve vamwe vamwe kwakuchiuya nemakomuredzi aye vamwe vakanga vari kubhesere uko kwakuuya kwakuchitanga kukokorodza makomuredzi ese kwakuaviga mumwe taiviga 5 mumwe 4 nhamba yakadaro nekuti nguva pakanga pasina ndo maitikira akaita honde ipapo saka makavaviga papi pana ipapo pastori ipapo pantonde rimwe guva 1 richiripo uyo mumwewo akanga ari muyuti asi aisazikanwa kuti akanga akabva nekupi pane 1 guva richiripo ava mwavo takazovafukunura futi ndobva vaenda kuirosi kwamureva saka iye nanhasi guva iri harizikanwa kunzi harizikanwa ndeokupi ringoripo guva iroro saka imi muchitarisa nhoroondo yemukomana wache hamuna kungoziva kuti akabva nekupi ya kubva kwaakaita kuti aupinde muno akanga ari muauxiliary saka pakarwiwa ndobva atiza saka kutiza kwaakaita akanobatwa nanamujiba kweiwewe ndazenge ndakadai ndakatongobatwawo kumusha ndobva ndapinzwawo munhu akadaro aendwa naye kubhesi mogara naye muchimuongorora muchiita se kusvikira akutongojibhurawo zvaiitwa nevamwe saka ndo pakuzofa kwaakaita zvino chinonetsa nguva dzehondo vanhu vanga vasinganyatsotaura mazita avo nekwavaibva iye haana kutaura akanga asina vanhu vaizvitumidza mazita ehondo ekuti asazikanwa ndo zvakaitika pamunhu ane guva richiri ipapo saka zita rake remuhondo kana muchiri kurangarira ainzani munhu akanga ari wekuchitowa 2 aive wekubhesi rekuchitowa 2 asiri bhesi rekuchitowa 1 kunoko saka iyo yapera hondo pakazoitika imwe
dzimwe dzaingoitika ndedzekuti dzaingoitwa maambushi zvokuti masoja awanika ukakati ogariro, masoja awanika ukakati ogariro. Imwe yakatiitika yakaitika pano panonzi pakatsande pamira kune mota pamatena muchibva murodhi iyi dhasi iri kudzika pakatewa chimbambera mupafa varungu. Saka pakaita vana mujibha wakakasika kuda kuenda ipapo, ndobva ipo pakanga pakagarirwa nevamwe ndobva wabatwa. Saka pakubatwa mai ndopakanzi iwo ndiwe tiri kuenda naye kubhesi kwamunogara kwacho. Ndobva akuiwa naye kubhesi uko kubva uko kudai nokuti kwamabva kuende uko. Saka achienda kudai, mistake yavakaita masoja vakafamba vachiridza pfuti, vakanga vari pabhesi apa. Ndobva vachizonzwa kuti pfuti dzabvira kurira kudhara ka, asi pfuti dziri kuuya. Ndobva watanga kudzodzera faya, ndobva wakwira mugomo muchikomo, pane chikomo chiri papa. Saka ivo vanga vane chepafamu iri papa, ipapo pakafiwa. Saka vaitumirwa pfuti kubhoko kuenda uko. Uyu ndopaakatiza, uyu anga abatwa we. Akanga ari mwana wechikoro, asi nguva iye akanga amuno. Akabva atiza bvaenda kuNorway. Ava bva vasara bva vapirira. Saka akanga atoiswa simbi, akazobvisirwa simbi kuchitowa 2 panonzi pakasaira. Asvika ipapo nokuti vakanga vamupfekedza jaketi recamouflage, vakada kutiza. Ndobva atotaura kuti aiwa ini ndiri mwana wekwanhingi, mirai henyu panapa ndinoziva nhingi nanhingi, bva vamira. Watoziva kuti munhu anoziva nezvepano. Saka ipapo paive nemwana aive mupurisa aitowe kubasa, asi vaimboona kii dzake dzicheni mumba. Ndodza vakazoenda bva vatora bva vakwanisa kukinura. Ndobva angoenda kuroti bva aenda bva adzokera kuchikoro kuno. Ndoimwe hondo yakaitika muno apo. Ndo hondo dzakanga dzakasimba mbiri, asi iyo vakangorohwa chete havana vakauraya masoja aya. Saka pahondo yakaitika panapa yekufa vanhu 48 ndaziva kuti pane musikana akapona nemakomeredzi makani 5. Aiwa, vasikana vakanga vari 5. Makomeredzi pane akapona. Pane vakatiza vamwe vakapona. Vasikana vakanga vari 5 vakapona ipapo. Vainzanani vasikana ava? Kakare. Kakare. Ndokuitika kwakaitika hondo ipapo. Hande pakunovaviga nekuwanda kwavanga vakaita. Saka maitosarudzira kuti aya makomeredzi toaviga pawo apa ana mujibha ana chimbwidu maivaviga sei? Alright. Zvakaitika ndezvekuti vaive vana mujibha vaive vakagona kuti mune imwe family yaitogona kufa vana 3 ipapa. Hapana mujibha akavigwa apa. Vabereki vavo vangotaurwa kuti vana ningi vafa, vakauya vese vakatora vabereki vavo vakavigwa mumisha mavo. Makomeredzi ndo akavigwa apa chete. Ndosaka makazatora mukanaisa vakaniswa kuHeroes. Saka kubva pahondo iyoyo vakanga vakuya zvakaita sei kunyanya varungu vachiona kuti kwakamira sei? Kuuya kwavo kuzotarisa nzvimbo ineyi kuti vanhu vakagara sei nemakomeredzi? Zvakanga zvisina panguva iyoyo ka pamwe tingati hameno zvakaitikawo zvazvo kuti pazivikanwa kuti nekuti pajanda apa panga pasiri pabhesi panguva iyoyo, ende makomeredzi akauya apa aive muchitowa 2 vekunoko vakanga vari kubhesiwo ravo, but sevanhu vakanga vaenda kwavaida kunorwisa kune vamwe vakauya vakuwara ikoko. Saka ndo pavakangochuzwa kuti hande tinozororera apo. Saka kurwiswa kwavakaitwa hakuna kunyanya kupinda kwemabhunu, nekuti nguva yacho yakanga yati fambe muno makamusisapindike. Makamusisapindike nemagandanga nemasoja makamusisapindike. Nekuti vanhu iva vakanga vaine nguva yekuti vapinda havafanirwa kubuda. Saka vanga vatoziva kuti nzvimbo ineyi haipindike. Vakachanza nekuti vanhu vakauya nendege. Kwete netsoka. Zvakanga zvisingaite. Zvakanga zvisisaitike izvozvo. Saka imi sepovu mairarama sei manje? Taingogara mumamisha. Taingogara mumamisha. Zvakasununguka chaizvo chaizvo. Zvakasununguka, zvanga zvisina dambudziko. Vakasvikawo masoja munongopinduranawo nawo zvavari kukubvunzai. Zvimwe zvacho kwaiva kutopindura kwekuti vabva vatya. Ndokuti ukavarambira wairova. Saka wataura kuti munovaona stereki.
vanenge vaine pfuti dzakatatu mamwe acho anenge mazijoki avanotohomba kwatoisa mumafudzi saka vaibva vatya manje motoziva kuti nguva diki vakutoenda ndozvaiitika izvo ya saka hande pakavabikira chikafu kubhesi uko zvaifamba sei? ya kwakange kuine komiti yakenge iriko muorganizer chairperson mapurisa acho vaifamba vachikorekta chikafu chichiuya kubhesi mapurisa ndo vaikorekta chikafu kana huri hupo vachinogaisa zvaive zvekutoita wakangwara nekuti unogona kutobatikidzwa uchinzi iwo chikafu chaungoenda nacho kuenda nacho ku saka zvaive zvichitoitwa neuchenjeri saka ndo zvaiitika vabereki vese vaingofambawo door to door vanhu vakanga vakutoziva kuti mapurisa awe chainacho munhu wobhisa kana aine huku wototora huku abatai huku vana vaende kunodya kuchiitwawo madonation ekunzi vana vanoda mbatya vanoda bhutsu kuchiwana mumwe anotumwa kunotenga asi takazomboita rimwe gore ratakaitirwa munyama nemumwe fama akanga atumwa kunotenga achibva apiwa tsamba yekunopa mumwe businessman kuti abatsiridzewo saka businessman uye akati alright regerai ndabvira ndaane nguva nazvo regai ndikutsvagirei mari iye ari kutonotaura kumasoja kuri kwaharare akabatwa akabviwa naye ikoko kusvika asvikwe naye kuno asi akagona kuzotiza vanhu vaye vaakanga auya navo vaakusvika pamba pavo muchitwatu achibva agona kuvapunyuka vakabva vasiya mine kano kwavakasiya vateya ndobva iye azokaona ndobva azonotaurira makomuredzi bvaenda bva vanokabhisa kani ikako saka imi sekuruchwara pahondo yakafa vanhu avo payakatanga makanga muri kupi endi makararama sei? ipapo panga pakati ome ndo pakubuda nepawindo paifiwa apa ndo pakutora maplastic kana achitaura aya ndichibvarira kupa vana vaivai panze imanga muri panze mumba kwakuzopedzisira nepawindo because imba yange yavharika kwakuswera ndo pana achitaura pai kuswera takadai maoko kuswera honde iperi nekuzoya patiri kuzoona kuti alright munovaziva here vana right muita kuti vaende mumabereki wavo alright isusu taakuenda motora ava motora motsvaga nzvimbo yamunovaviga movaviga moenda but nekupfuura kwavaita vanhu vaibuda ndosati kunza kuti koimimi sei vasina kutiwochi vanhu tangai tiri mumba vanhu vaitiza ndo vaipfurwa zvekuti dai panga sina kutiza mutemo ndekusarenda ndo chete zviripo saka mutemo ndukasasarenda iwo uri kupikisa saka unopfurwa ndo nyaya ingoripo iyo saka 5 ava neni 1 kuswera takadai kwakakonzera kuti vanhu vapone. Makasumudza maoko so kuswera anoramba kudzika kwadoka kubva kuma 7 wakadai wadzikisa 7 makuseni 7 makuseni kusvika 6 wakadai wakadai. Asi mchitona kuti uyu apfurwa uyu ari kupfurwa uyu ari kupfurwa uyu ya ya munhu achipfurwa aishi ya zvaipisa utsike. Makanga mane mhuri here papo? Ayo ndakaendisina asi kuvana vekwasekuru Chiwari vakanga varipo kuvana ipapo ndakaenda kuri 1 pahama dzangu inini aiwa ndini 1 ndakaenda ndiripo ndini 1 ndakaenda ndiripo ipapo. Alright. So vamwe vaita munyama vaive vari pamwe vaigona kuona 3 2 vakafira ya paive nenyaya paive nenyaya shoko kana kuti message yekuti hondo yapera yakauya muri kupi? Takwenda 79 tichipinda musisifaya tange ndingori muno tingori muno tange tingori muno muchitwa muno makomrezi ndo akakudze kunzi Zombo pasi but kukaita vana mujibha wakawanda vakatobva vaenda kudendera Simple Point kubva kwasara vakanga vachishandisa ungwaru kwakasara tingati muchitwa medu muno mu1 muno bhesi remuno rakasara makomrezi anokwana kuita 5
Havaifamba vaine pfuti ba. Vakanga vakavaiga pfuti dzavo. Vachiitira kuti vamwe vedu vese zvavaendawo hatizive zvazvichaita. Iyesu vashoma vacho tiri kunoku. Vanoona tichifanira basa. Saka vakasara kusvikira zvave nechokwadi. Chekuziva kuti aiwa honde yapera zvechokwadi. Saka kwakasara makomuredzi aikwana kuita 5. Vaingofambawo zo vachigarawo mudzimba muri kugarawo vamwe vakutogarawo mudzimba kusvikira vazoenda. Kana mbiri kurangarira vaenzana komuredzi ani? Vakasara munomu. Maive nasango zvamauya zvanaka. Namagarira reza. Namapindu muZimbabwe. Tu vamwe ainda vakangana. Yanguva. Asi takasara tichigara navo. Tu vamwe vanda vakangana. Handiti? Panyaya dzekutengesana zvanga zvakamirawo sei kunoku? Tozoti nguva yehondo pane vamwe vaipanduka vachitengesa vachitaura kuti makomuredzi ari apa kana kuti vabereki avo ndo vari kuita zvakati. Utengesi hwaiveko. Utengesi vakanga vari vatengesi kunyanya hondo ichatanga. Vazhinji vacho vakabva vatiza. Utengesi hwakanga hwakurwadza manje. Panguva iyoyo ainzi machiko PO, Patrol Observer. Aive masoja ekuti pamunonwa mvura patsime ndo pavanonwa asi hamufe makazviziva. Like iyoyi takazodiscover papai kuti vanhu pane pavaigara mugomo. Nanhasi aripo magaba murwiso. Pavaigara havana chimwe chavanoita vanotowanda vanhu. Kuwanda vanhu chete. Asi vachiongorora. Saka vanogona kuziva kuti handini nhasi mauya panapa imimi. Moenda. Ivo vaigona ndainzwa kunzi vanoita mwedzi vachichinja kuchiuya vamwe. Saka maigona kuti mauya panapa nhasi sekuuya kwamaitawo. Mobva munoita kana 4 days 5 days. Modzoka. Moziva kuti vanhu vaiyadzoka. Saka vanenge vachiverenga mazuva. Saka vanenge vaine ripoti yavanenge vachipawo. Saka muchauya imimika uko vakateya kare kuti pane target yatoda kuzonorova. Saka musavanongonzi varipo chete vakutouya. Ndo vati utengesi hwairwadza. Kune vamwe vaitoisira poison mumvura, muchikafu, musadza chamwe. Muchikafu. Ndine imwe hanzvadzi yangu number 3 kubva kwandiri. Mai mukicheni semumu ndo mabikwa sadza. Rakuenda wakagara makomuredzi nemumwe komuredzi wani raifamba nemumwe. Hanzvadzi yangu akasiyiwa mukicheni kudai. Kunzi chengeta chikafu ichi. Ambuya vepamba ipapo vakagona kuuya nemushonga. Mushonga ndo vasikotanga kukanda mumwe muchoto. Ndobva wapwititika utsi. Wakadhaka uya hanzvadzi yangu. Ndobva vachimupa mushonga unzi urikuona mushonga isa pasi pesadza. Uye aenda nevamwe vasikana kunopa sadza uko paakadzoka angosikotora sadza bva vaenda. Achidzoka kuzotora rimwe kuti adzokere uko vanhu vanga vatokuwara nemushonga uko. Zvokuti pakapotsa pafa mumwe musikana nemumwe comrade. Bva vazokasika kurapwa nekuti vaigara nemishonga. Saka akabva apona. Akambogarwa naye nemakomrades hanzvadzi yangu iyoyo. Zvinenge zvakada kudhonza kuma 2 months. Asi akazosvika rimwe zuva rekuzoti vainaye vaiti hatumuregere vachitodainza vabereki kuti uyai mwana uyu kauyu hatisi kumuraya, tichagara naye kusvika atitaura kuti akanga atora kupi mushonga. Saka akanga aita kunge munhu afukatidzwa. Akazoti rimwe zuva akarara masikati nokuti airohwa. Akarara masikati ndobva angorikana angoti ndazoziva zvakaitika. Zvikanzi chii chakaitika? Zvikanzi ambuya vepamba pai vakandipa muti, vakatanga vakanda mumwe muchoto. Bva wandipfungairira. Ndopandakatangira kusaziva. Ndobva wandipa mushonga kuti isa musadza. Zvikanzi ndo zvatanga nchida chete. Chienda kumba. Zvakatora mwedzi. Nyaya yakanyararika uya kumba pano. Ndobva vazonzi endai munotitorera ambuya vai. Ndobva vanotora ari manheru. Ndobva vabvunzwa. Havana kuibvumanya. Vangonzi endai muno pakadainzirwa mabhuku. Kunzi hakuna munhu ari kusara mese uyai. Pakanga pakazara pamba ipapo vaiswa pakati pevanhu. Vanzi muri kuona ambuya.
ndozo wakati takanga tatopera nambuya ivava asi Mwari akaramba. Saka isusu manje imi mukamuda kuti daro tokupedzai mbuya vakapurwa pakati pevanhu vanhu mese makatarisa somunhu achipurwa vachidona asi vakafa varamba nyaya yavo havana kuibvuma asi vakangozivikanwa kuti vataurwa kunzi ndivava vachibva vafa. mhuri yavo yanga iripo mwana wamukomana mukuru akatenga aripo nemuroora akanga aripo nevazukuru vaivepo ipapo. Ako munozvirambirani nokuti kana mutengesa atengesaka kana dai veinini sababa ndikatengesa mubhesiri nevana vangu vanofira mubhesi imo nekuti ndege dzikauya hadzisaudza kuti uyu ndewo mutengesi uyo dzaingouraya. Saka zvinhu zvaiwanika mutengesi mumwe utengesi iwowo munhu akadaro taitongomuti mutengesi. Saka vana vapedza zvakanzi torai munhu wenyu munomuradzika vakatongozi totorai manheriya kwakutotora kutesa mubhara ko anga achiri munhu achikoka munhu anga akapera. Zvino kwaizoitwa rufu here kwakadaro mari panhamo vanhu munoenda munobatsirawo hama dzemufi vanhu vaienda zvakanga zvisiri zvokuti kwaingogara kuine masoja nguva yese vaita vachiuya vachibuda vachiuya vakasvika vakauya vakarwadziwa zvino kutorireyo nguva vasati vadzoka kunozongouyawo vamwe vane dzungu vanenge vasingazivi kuti makamira sei mukati umu vouya wopera ungoziva kunzi kuye kuendwe ndozvaiitika izvozvo. Saka takapedzisira aiwa vanhu vakasununguka zvakanyanya mabasa achingoitwawo sezvatinongoita izvozvo kana vangouyawo masoja mungotaura navo woenda. Saka hama ndanaudza kuti hama yava imi muno makatenda here parufu rwavo kunobatsira kuviga mutengesi vakangovigwa nehama dzake chete? Vanhu vakangoendawo vashoma vemudhuze nokuti hazvaibvumirwa kunyanya kuungana nekuti panguva iyoyo paiti pakaita nhamo maitoisa flegi totsvagawo muti murefu moisa flegi yeredhi kuratidza kuti pane rufu apa nekuti ndege dzikauyawo dzikaona paine flegi dzaibva dzaziva kuti apa pane nhama kwete kungooneka makaungana zvaibuda maipedzwa saka maitoisa flegi. Makazogarisana sei nehama dzemutengesi? Hapana, vakanga vasiri atengesa ndiye afa haungapikire yaningika afa uyu ndiye mutengesi avamwe vakanga vasiri vatengesa kusvikirawo honde ipere vakararamawo nanhasi variko. Ndataura nezvazvo kunzi vakafa neiko vakapfurwa nemakomurezi zvaiitika makawanda mumwe mavo hakwana gusha vakaurayiwa vakawanda. Asi panguva yacho hamuna kumboita here pfungwa dzokuti regai ndinojoina vakomana ndiitewo mugandanga? Panguva iyoyo zvakange zvisabvumike zvekuenda vakange vati wandise. Asi chavaigona kuita panguva iyoyo tine vamwe vakanga vari muno vekuti vaitarisa munhu nekumuona kuti uyu munhu akashinga uyu munhu akashinga. Saka vanhu anenge aonekwa akashinga waigona vanhu vaipiwa kana magrenades mahand grenades aya. Saka mutemo wavo vaipa manje ukagona kukanda grenade iroro munhu iye aigona kupiwa pfuti. Saka muno makaita vanganiko 1 2 muno makaita 2 vakapedza vachibva vaivatrenera muno dzakapedzisira dzaashasha nokuti vaiti vatemba kuziva kuti komuredi ninge avaite saka vaitrenera vakanga vakutrenera muno. Saka nofunga kuti ivo vanofanira kunge vaive nepfuti dzimwe dzinenge dziri dzespare here kana kuti dzimwe dzine zenge dzaita pange zvandiri kutaura iye kuti yakazosara ine mumwe comrade voona kuti haingagareka saka vaipfekerawo vamwe. Munana Mujibwa waizopedzisira wapiwa pfuti mukati mavo imo. Zvinonzi kana comrade Mapondera makatombosvika pakuti tinokunda here isusu pakaureva vanhu 48 paipai hanzi makaenda kwavari mukanavadzibvunza kuti nhai vanangu tinokunda here nekuraiwa kwaitwa vanhu kudai isusu? Nekuti zvazvakaita honde iyoyo yakaita kuti yabva apa pajanda yakaenda parukwariro padhuze apa iyi yataiti yakakura iyi yakatoita nani pane iyi yakaitika parukwariro apa kana guva racho riri ipapo
rakakurisa. Okay. Saka pawiri wadzo dzangoti imwe sanhasi imwe samangwana. Pawiri wadzo ipapa ka. Vanhu vakataka pfungwa makomuredzi akatosimba. Kutsitsa iwo ana mapondera vakatosimba kutsitsa vanhu kuti ndo zvinoita hondo. Ndo zvinoita hondo. Totongoti pamberi nekushinga. Zvakarwadza zvakavhundutsa vanhu. Nekuti vanhu takanisa tazoona kuti vanhu vanourayiwa muurayirwo iwowo. Okay. Zvakavhundutsa vanhu vakawanda zvokuti wainaso kutosimba kudzoreredza vanhu. Manga kutosarenda zvachii. Unozona topera ka. Ipapo yakafamba sei? Yeparukariro. Yeparukariro ndichinzwa yakangotanga futi kuri kuseni zvakangoita kuno. Manje maiwe mugomo, bhesi iro raive mugomo. Masoja akanga ari mugomo. Iyo yakanga yakanyanya iyi. Yakangofa nhamba yakangoda kuenderana nepanapa asi. Ipapo hapana makomuredzi akabuda ipapo. Yanga yakanyanya hondo iyo. Yakatyisa ende kana mayuta vakafisa mana mujibha nana chimbwida. Nanhasi nguva racho kana nyange munhu uchifamba wega. Ukasvika ipapo unongosvika panodarika nenzira so. Hadziguwa. Unongosvika mira wotanga kutoverenga. Hapapfuurike. Ukasvika ipapo unoda kuona kuziva kuti panapa chii. Utosvika uchitosvikoverenga tombstone rakaiswa ipapo. Uchiona mazita apa iyi hirosi inai. Yekurukariro yanga yakanyanya. Yakafa vanhu vakawandisa. Saka namapondera ndozosimba kuti vabereki tinokunda. Vabereki tinokunda pamberi nekushinga. Tichiona aiwa zviche munozongokanganwa. Mutanga futi zvamava muchingoita zvesvi kusvikira hondo yapera. Ichibva yapera utoona aiwa tapinda mu-ceasefire. Ndokupera kwakaita hondo yedu muno. Saka 1979 1980 apa mava matanga kukambena. Right. Ndopaka tingati 79 ka. Ndopakatanga zvemakambeni manje. Kuchibva kwa yanzi independence. Pakapururudzwa. Ipapo tisatapinda muindependence. Pane yakambonzi yamuzorewa yekunzi Zimbabwe independence. Yakanzi Zimbabwe Rhodesia. Sorry, Zimbabwe Rhodesia. Zimbabwe Rhodesia. Yes. Iyoyo manje. Imwe yanga yatojambika. Marongerwo aya akaitwa nemakomrades. Vakati hona yabereki zvakuitika izvi. Uye hatina kana chatinomuziva muzorewa. Saka zvatinoda kuita ka vada kuti vanhu muvhoteka. Vanhu mese ibva imamisha. Vanhu vese vakabva kungosiya mombe. Vanhu vese kumakomo. Gara nemakomrades kumakomo. Bvawashaya munhu akavhota. Ndozvakangoitika izvozvo. Vanhu vaingonyangira kungoenda pamba unotora chikafu wodzokera kugomo. Kusvikira zvapera zvenhingirike zvemavhotsi. Zvashaya basa. Vamanzwa kuti kwane Zimbabwe Rhodesia. Zimbabwe Rhodesia ndo yakazongobudawo ikoko mene kuti vakazoibuditsawo vaizviita sei. Yakunzi Zimbabwe Rhodesia. Asi makomuredzi akati aiwa ndeyamakemuzorewa hatinei naye. Asi pane vakatomboya magandanga wakanti varwi hondo vachiti isusu tiriyo kwamuzorewa. Munomu? Hakuna. Zvaimbobvuma izvozvo. Zvaibvumi kaba. Saka dzimwe dzenguva kuuya kwaita magandanga nekuuya kwaita masoja aSmith vaigona kuuya vakada kupfeka zvakafanana. Handi varungu vakazombosvika pakutozvipenda kuti vaite kuti vanhu vatema. Imi maiziva sei kuti ava ndovekwedu ava havasi kwedu? Zvaizikanwa maererano nepfuti dzavanenge vainadzo. Kwaizikanwa nepfuti dzavanenge vainadzo vobva vaona kuti iyi pfuti ndeyemasoja. Vanokuurirai vaine wei yechigandanga yekuti akakusvikirapo ukatadza kunatsozvidza unoti unoomoka. Unoomoka kutaura zvese uchifungwa nemakomrades. Ivo vari masoja, vari mucivilian zvavo. Asi papfuta apa waizoona kuti idzi pfuti ndemasoja aya. Vaimboda kuzviita izvozvo. Asi vakazviita kwenguva pfupi vanhu vakanga vazoti chenjerei. Nekuti komrade achisvika pauri waibva wangoziva kuti uyu ndikomrade. Zvaioneka. Zvaioneka. Tinonzwa kuti kazhinji vaiti kana magandanga achisvika aitanga kutaura nevamadzishe kana nepane mudzimu nekune mhondoro. Kunoku vaisvikira kunani? Kunoku taive nanyakunama. Nyakunama.
kwavaitoenda zvakanga zvisiri zvokuti kana kuti vachisvika nyangwe vari muno vagara zvavo muno vaitombopota vachienda kuna sekuru ivavo vachinoudzwa kuti iye nezvi itai so kwakasvikira kutombosvika nguva yekunzi nekuti munomuka mombe dzainotorwa mumapurazi dzichiurayiwa ndo muriwo mumabhuni imomo saka vakasvikira kutonzi aiyo ropa ranyanya ine zvemombe chimbomirai chimbomirai kutora mombe ropa ranyanya kudeuka chimbomirai pakazoita mumwe comrade 1 akaita nharo dzedze dzokuti muna manje hatingagare tichidya nemuriwo ndobva vatora mamwe mayuthi ndobva vaenda kuvillage 1 uko ndobva vanotora mombe dzedze zvakaitika ndezvekuti vachitina akanga ari 1 nana mujibha wake achitina mombe kudaroka imwe mombe yakangobuda mune dzimwe kunanga paari kunanga paari kunanga iye chete ichibva yaendabva yangonomurova achibva angofa ipapo comrade ainzi Mashatini achibva angofira ipapo ndopasazonzi nasekuru vai inini ndakataura wani kuti ropa ranyanya saka musapikise hondo yakinge iri yemudzimu mazona saka maitokontrolwa manje kunzi ine zviitai zvakati moteera izvozvo maingofambawo zvakanaka hapana chinhu chakange chichinetsa saka iye akapikisa achibva afa tungwa nemombe chaiyo hondo yakutonopera futi ndinzo zvakara hanzi kunoku iwo masvikiro aitaura kuti makomrades hamufanira kubata vanasikana ndizvozvo ndo zvavaifamba nazvo hameno kana zvaiitikawo zvazvaitika zvaigona kuitika zvinozokonzera hondo idzodzi munenge muchinzi mapisira zvinodaro unosangana nedzimwe tsaona dzokuti wega unongooneka kuti uyu pane zvaakaitawo zvaiitika izvozvo mazona nekuti vachitaura yamakomrades vataura kuti iyo hondo yamamitaura yaikufa vanhu 48 vanotaura kuti pana comrade vanofungidzira kuti akapisira ndo vaitaura vanenge vaitoti komanda wavo handiti ka kuti akapisira zvino kuti vamutsiure sakomanda zvakavanetsa zvokuti vanoti pavakazodzokera kumundo vakasonzi ndakakuti ichi right sekutaura kwandiri kuzviita kuti vaitondotaura pane munhu akadai zvaitadzika kana ari komanda munotomutyawoka ndikomanda asi manje ndopa zvinozoenda napo mai uchikwadzisa vamwe vakawanda zvaibvumika saka 1979 makatanga makomrades akaudza kuti ava vamwe vaenda ava ndokusara ndo vakudza kuti ngatichikambinete chokwadi tauda kuenda kunovhota tauda kunovhota makomrades iyayo vakasara munomuka vakatongovhoterawo muno vachitofamba vachikambira kuti honai hondo iye zvayaita izvi vanhu hatizive patinovhotera ndozvatanga tichiperera izvi aiwa tinawo zvakanaka vasina puti vachitovhotawo jongo richibva rawina richibva rakukuridza rakakukuridza makafara takafa akumana kwakapemberwa kudzoka asi mudzimba makazenge makutonetsa vamwe kudzokera kauma vanhu vajaira kugara vanhu vajaira kugara musango vanhu vangu vajaira kugara musango ndokupera kwayakabva yaita kusvikira zvinoenda nekujaira enda nekujaira payakapera hondo ndimi ndokuzoroora manje kana kuti makaroora nguva yehondo ndokuzoroora hondo yapera takazoroora hondo yapera ndokuramba yenyu muchirima tichirima zvedu ndiri panapa nekuti vabereki vese vakanga vasofa manje inini ndini mukuru mukomana ndobva ndakosara ndichigara panapa mhuri yenyu yakura zvakaita sei manje mhuri yangu inini ndakangoita vana 4 saka 1 neurombo kuti akafa muna July gore rineri aiwa akaita kupondwa kumacheke uko ndokwaanga aine munda wake saka ndiye anga ari first born second born musikana akaroorwa ari kuMozambique third born mukomana ari kuBotswana pozoita last born pamatena mamuona mamubvunza ipapo ndio akati panondipa chiwara futi takati asida chiwara iwewe eji yako unaenda kuonde mukadzi mungobvuko ndio last born yangu ndio last born ndio last born yangu iyo alright noti tutsvaka pachiwara zvanzi kana pano futi kati ayo alright ndiniwo nditori chiwara futi kati ayo nezera rangu hausiri munotsvaka handiti iko asi dzanga dziri nyaya dzeminde here dzavakaponderwa ikoko macheke area iyoyo
tichifambira nawo yekupondwa apondwa akapondwa bva wamutora bva wamukanda mvura mudziva takaita about 11 days vanhu vachi asi vanhu vevillage iroro pane mumwe aito vamwe vakomana vamwe varume 2 aimbouya vezera rake aiuya nawo pano vachitoketa fodya vachitofamba mumwe vachiketa fodya saka wani wacho murume uyu nemukadzi wake murume akafuma achitaurira mukadzi kuti ini ndarota mukanyaka achinditi padziva repakati reri uya uzonitora ipapo ndo pandiri ndakachengetedzwa neshato right dzakangoita sehope adzimai vacho bva vati inini ndamurotawo tichinge tiri kumutora muplantation manga makapita mumiti matanga achitomutora vaitaura dziri hope dzavarota vasati vanzwa kuti akanga izvo akaita kushayika kwakeka akabva zvekuma 8 manheru kutoenda panhamo bva varara nevamwe panhamo kusvikira burial izoitwa the following day kuma 3 ndobva waparara bva atorana nemwe shamwari yako bva aenda kudoro zvavo patownship pakuchienda kumba ndopaakagarirwa ndobva apondwa bva akandwa mudziva for 10 days rechi 11 ndokuzobuda ehe saka vanhu pakazozikanwa manje mudzimai wacho achitaura kuti imi koinga murume handisi kumuona kumba akafamba sei ndopa wakatanga kutanga kubvunza shamwari dzake kuti kweiwo mumwe wako wakungoinayo haasi kuonekwa kumba uko akaenda kupi mumwe weshamwari yake ndopa akazonzwa kuti kweimi mumwe wenyu akaenda kupi ndopa wakachitanga kutaura kuti mufunge ndakatorawo hope dzakati ya inini nanhasi panondinetsa kupanzwisisa nekuti village reseka vanhu vaienda kunotsvaga mudziva nemumaplantation saka panondinetsa kuti saka vanhu vese ava vakagona kuzotedzere hope dzeuyu kusvikira ndopakaona nekuti vanhu vairamba vachipadzokera chete padziva ndichizenge ndinoda kunzwa pane vanhu vechi ma 23 years vanhu vakadaro kurova uyu kumuponda kudaro vachinzi vanga vaine kumakana kekuti mwana wake iri weekend akanga aine mombe ndobva dzaenda kunodya kumunda kwemumwe wakomana vanotamba vari 3 saka ipapo ndopakazoita kuti mumwe akadyirwa kumunda mukomana wepamba ipapo abate mwana uyu arove but marovero akaita manje akarovesa zvokuti mwana paakaenda kumba akasvika baba wasipo ndokuona paina amai ko waita sei kudai zvikanzi ndarova zvikanzi zvokukuwara kudai mupimbiri yese ndobva vachienda kwekwi ndokusvika kumukomana unza ko iwewe ndaona mwana asvika mubari kuti ndarohwa ndadyisa mombe mombe dzacho dzadya zvakadii zvikanzi aiwa mombe dzacho zvikanzi asi marovero awaitaka haaziriyo dai wangu wawagona kana kutongotaura uchida kuripwa taingokuripira than kurova kwawaita mwana wanyanya kurova mwana ndobva abata amai vemwana bva arova baba wacho wozouya manje ndobva wakasonzwa kuti chii ndozvaitika tarova tese amai nemwana varova ndobva aenda vaimuzivawo ndobva vakumutiza saka hanzi vaigara vachingofudzana ndo saka vanhu vese vaisuspecta vaiziziva kuti vanhu ava ndovakauraya kana nanhasi zvakazongobuda pachena nekuti vamwe vacho mhene zvavakuitika ikoko hamene zvavakuitika ikoko saka ndinongori nevana nemhuri inokwana kuita vana 4 handiti saka upenyu hwenyu sekuru ndewekurima ndewekurima ndongorima pana fodya iyoyo ya ndizvozvo chaiyo gore rakapera makarima zvakadi gore rakapera ya ndingangoti chandiri kurima hachibage ndongorima muchana gore rakapera ndakangorima fodya iyoyo inokwana kuita 26 bills dzandakakwanisa kutengesa ndobva zvafarana saka tapinda mune chimwe chirongo chegore rineri saka maimbudzi munoita sei munozvitsvagira kana kuti muri anda manzi contract farming kana kuti handite contract farming ndongozvitsvagira ndongozvitsvagira kose musina kupinda mucontract farming contract aya vamwe vanoifarira but aya hazviite unogara wakafudzwa saka ndongoda kungozviitirawo zvinhu zvangu handiti ya saka pandasvika ndakona amai chiwara kai alright sorry tane 23 years takasiyana
Pataka uye musikana iyeyo akatenga ari mudiki. Anga ari mudiki, anga kutoenda kuform 1. Saka kubvira ipapo ndauzomutora mudzimai. Kushaya here kana kuti? Hakuzi kushaya. Makarwadziswa? Pane zvimwe zvaunozongoona kuti no rega ndigare. Ndakura. Rega ndigare. Nokuti ndichitanga futi ndotanga kutenga mapamba futi. Aiwa zvimwe zvacho hazvizoita. Unozongoona kuti beda kugara zvangu. Handiti. Vana iyeyo namba iyo yakakwana. Nyangwe ndiri 1 hangu mukomana. Asi iyoyo namba yakandikwanira iyo. Alright. Mwari ndiwe munhu wese anongokuchengeta. Hapana chinomboni. Handidi kurarama vanhu vari kuyowa vachisvika pandiri. Tatouya. Matouya. Patika vanotibikira manje. Ipapo manje. Ndimungabikire baba shwari. Ipapo hapaso. Apa mangu hadzina kuibva. Apa mangu hadzina. Tozotsvaka mangu murodi takudzokera. Alright. Handitika. Aiwa no baba ndafara nekusvika pano pamusha. Handitika. Kuti tikurukure nemi nekuti zita renyu ayo nebasa ramakaita panguva yehondo. Makomeredzi acho akapona neakasara nemakashanda nawo vari kushayawo mukana wokukutendai. Alright. Asi vakatoti mukationerawo mudhara iyeye. Alright. Mutitendero kuti mudhara basa rawakatiitira nguva yehondo ka. Rakakosha nesu nanhasi vamwe tichiri vapenyu. Honku vamwe vakatsakatika asi isusu tichiri vapenyu. Alright. Inini chakatondinetsa ndechekuti vanhu ivava ndinauziva phone number dzangu vakadziwana sei. Nekuti vanhu ivava ndakaonana navo kare. Asika ndakangonzwa mafoni imwe ichibuda nepapa ndikutaura nani otaura ndini ningi ndakamira zvakati alright. Imwe mumwe ndofunga vaizopanana asi kuti ndinazoziva kuti zvakabvira papi kuti waone phone number dzangu handizivi. Nekuti handionane nevanhu iva. Handitika. Saka izvozvo utove mucherechedzo webasa ramakaita. Handitika. Kutsvaka nhamba inoti zvakanga zvakazvinotanga chinzi achiri mupenyu here mudhara uyo. Achiri mupenyu here kusvika nhamba dzazowanikwa vataura nemi kuzosvikawo isusu tazosvika pano. Aiwa tozvitenda. Asi shoko ratana naro hombe ndiri kubvayo kune makomrades akunzi mahovhets mazano kuti mudhara iye mukamuona mutitenderewo. Alright. Aiwa vanototi wechisviro dai zvakakwanisa zvikwanisiro zvichiwanikwa vane shungu yekutosanganawo nemi muchitaura nyaya saizvi. Sevanhu taizivana. Sevanhu vaizivana. Sevanhu taizivana. Aiwa zvinotendwa. Vakutobvunza kuti makazosara sei muchiti wakazofambawo. Makazofambawo sei. Tine vamwewo vataizonzwa kunzi kuna comrade Ningi uye akazofa. Une vamwe vanga vakatoroora kunoko. Waitozonzwa kuti comrade Ningi uye akazofa. Fanike avo vekwamutare. Patakaenda pamutawa-tawa. Takazonzi ayo pana coordinator wekuno. Regai titsvage tinzwe kuti pane pakarwiwa hondo ndepapi. Kune kwaakanga ari. Ndobva azouya. Akasvika vakabva kwamutare. Kuti vazoziva kuti kuarea kunoko paive nemumwe comrade wekwamutare ikoko akarwira kunoko. Saka pavaiitika nyaya iyi padhuze nepadhuze aivataura kuti pakafira hama yenyu ndopaziva paarea pacho asi kakare. Saka asi tasvika kumutawa-tawa akazozikanwa nemumwe muchipani comrade Ningi akutomubvunza kuti comrade Ningi vari kupi ari iye munhu atiri kutsvaga. Akabva atobvunza munhu atiri kutsvaga wacho akafa kunzi comrade Ningi vari kupi zvikanzi ndo vatiri kutotsvaga vakafira kunoko. Mazoona zvikanzi makazoreba akutovataura zvikanzi ndokuti vamwe vacho vanga vari vana vadiki. Vanga vari vana vazhinji vacho vanga vari vana vadiki. Senge comrade Paul ndanga ndiri mwana mudiki. Vanga vari vana vadiki. Vanga vari vana vadiki. Vaitovabatsira kutakura pfuti. Mumwe wacho vainatsonga kuti akaenda ega. Uchiona kuti uye iri kumuremerawo. Ngachaizuva. Vazhinji vakakurira musango. Vazhinji vakakurira musango. Vakomana. Alright. Handitika. Saka mashoko amuda kuvasira vari kuona program ino ndeyekuti chi vakomana vatova baba manje izvi ndizvi. Right. Vanhu ivava ndinovatenda nokuramba vachindirangarirawo. Upenyu kawo kubvira kuma 1980 kwatakaparadzanawo kusvika nguva dzinedzi ona munhu achiri kukurangarira
ndozvitenda vanhu ivavo ndovatenda chaizvo nekundirangarirawo kwavari kuita koma mazvinzwira mega sekuru Chiwara vakabatsira nekuona hondo dzakarwiwa kuno kuchitowa kwaMurewa. Tatirega regai tiuye nhasi timbokurukura navo vatitsanangurire kuti zvakafamba sei, mavanzwa vachitaura uyewo vati kune mawovhets akanga ari makomrades magandanga panguva iyoyo. Aiwa, ndinotendawo nekuramba muchindirangarira nekuti nguva yareba, asi kundirangarira kwamuri kuita kune chirevo. Kana muri kunzvimbo dzakasiyana siyana muriwo mawovhets magandanga akarwira hondo yerusununguko vari kuda kutaurawo nhoroondo yavo, tibatei panhamba dziri kubuda pasi apa. Zvimwe chetezvo nana Mujibha nana Chimbwido nevabereki vari kunzvimbo dzakasiyana siyana, kana muchitiwo aiwa nyaya yakaitika kwedu kuno kuhwedza, varume vakomana nevasikana, huyai tikutaurire kuti Zimbabwe izivewo kuti aiwa zvechokwadi muno mugomo rehwedza hondo yakatsva. Tibatei zvakare panhamba idzodzo, tinosvika ikoko teita hurukuro nemi. Tichibva kuno kuchitowa kwaMurewa tinoti aiwa ngatisanganei mune mamwe maprograms. On behalf of Zim News Beat TV, my name is Robert Tapfumane. For now it's bye bye. Zim News Beat TV.
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.